Saka kuota kuona Zvidhina kuchikuru. Sapareda kuti sezvinopareda kuti mama. Umapo wakunzira kuti ukanya Zvidhina kuchikoro. Unopa makapo wakunzira kuti unopa makamatema muti wokupisa Zvidhina zviye. Muti wamakatema muya dhemechikoro. Usime dhemechikoro. Saka akakuti temai muti iwoyo ndiani. Limestone. Limestone primary school. Saka vakapowa mvumo nani wokutema muti uyu kana wamakataurira kuna wamakataurira asi munozviziva zviri kuti kungotema mitimo munozviziva kumakazviita sei muchizviziva kuti imozvo Kaulisa yo. Wakakanganisa. Kaulisa yakatadza takanganisa. Saka makare wakuti kana tikatema kana mhosva kana yakauya tosangana naye ndizvona tozvazvinchireva kuti aiwa kana iyi mhosva tosangana naye ndizvereweni ndiwhati life usingaiyo ndiwo mwati ndiwhati life ndizvozvo kuti mhosva kana yangu yatosangana naye chakazoya sei kwamuri kusingaitarisei ndokurarama kwacho saka namakapuwa mhosva yacho ndokurarama kwacho saka Zvidhina zvanyu makatopisa ziri kupi pari zvino wakazongona pasisina unzani ukangotima unokasiya nokuti ate vanokunozi Kausai notidarira kunzwa aimunzwa iri paviri munominzwa muhombe muunga asi yese togona kungoiti muunga yese nai yese muunga yese saka waniwe ndiwamaitasa kuti unopinzwa kuvhoni yacho aizopamisa futi wakatokunza kusungwa musati matema-tema watokunza kusungwa musati matema-tema haisi nyaya asi waimipa maitora contract yokudai ukanya Zvidhina maiti huni munogarapo maipima naizvozowa kumaiti munozopisa nezvidhina izvi nouswa zvinomona maparamosa nazvo mai makati muchitora contract mutora navanhu vamukuitira basa ivo vai kuti yakonda kuti tokanya Zvidhina nawe yokupisa izvo dambudziko huna hatina vaigona kuti aura cheka tikutsvagire marasha kana kuti regedzai titsvage pakati kuno mvume huni moenda monoita huni izvo hazvirambidzwa no hatisingapedze zvedu nguva hatina zvatinganyanya taura vakomana vaita zvakanaka vabvuma kuti tine mhosva yekutema chii yekutema muti nawo hatizoziva kuti kana zvavakatanga kutema wokutanga vachizosungwa vaizotema mimwe miti yakaita sei asi pari zvotanzwa kuti vakatema chimuunga mbuzi akasunga ndiani hapo vari kuti vakatema muunga muunga muti watinoti kana vachinge vapiwa mvumo vanogona zvavo kutema ivo nokuti ema inongo inoti kana maane dambudziko rokuti muri kuda chokupisisa munotema iri miti inonzi chimuunga kana kuti minzwa handisi kuti tichiendea munotema miti musina mvumo mazwaka tiri kuti paunenge wakumbira kuti ndinoda kuti nditeme muti ndipise Zvidhina zviri nani ema inoti zviri nani unotema muti wechi
vanokupa mvumo uteme uri muti wemuunga mazwa saka vakomana vakaita by chance kunotema nemuti wemuunga saka mutombo wavo tinoderedzawo kuti sevanhu muda kutaura isatapedza ndazva kunge makupedza miti yerudziro rwediro kupera saka sekomiti zvatambeke tataura nditati munhu kana uchida muti unoyokumbira kukomiti tisu okwira mumuti kuti mari mapazi avo tanotungira muti saka ikaramba ichitemwa pano wakaground zviri kukonzesa ground ndizvoti paipai pavanonotema paipai atimotongoya toti tinoitwabukira totototowacha apasisina chaita tasara akasi kokutanga handina kuti muwape zvinhu mutongo wakaoma akasi kokutanga ndochivayambira zvangu zvinoyambirwa ndafungidzira kuti vakayambirwa kuno nebii pamwe ndokwavangaita kwavangateerera alright okay ndini nyako vasu alright okay hayo zvakanaka muri kutadza vako vana kuramba kutsurwa kaimini ambwe tokumbirawo kuchema ivo vava ndokumiti asi ivo ndovanodhanira ivo ndovanobvumira kutema muti tikaenda novakumbira vanoramba saka tikutokumbirawo kuti ivo vatizvimba kuti tikukumbirawo vanoramba sivo vanotaura kuti munhu kuda kusungisana sekuti hatisi kuda kutiteme muti asi okumba kwangu muzvimba alright okay but imi ndimani muri muziba zvakanaka tazvinzwa maita mapedza shumu dzenyama asi zvamunoita kana mune chichemo nemumwe munhu munongouyawo muchitwira nyaya yenyu kudani manzo iko zvezvi kutarisana neava vasungiswa vari kuita izvozvo izvo navo zvisina kumira zvakanaka hatite makwikwi kana mune nyunyuti hamuinawo munokwirawo chi dare dai makatanga kutouya murimi pakutanga vamwe zvaita zvakanaka now izvozvi zvatikurambidza futi kana kutouya next dare muchitaura izvozvo now nyaya yati kutaura panapa ndeava varume ava vari kuramba kutsiurika endai mutemo toramba tichikudzokora chete munoenda kuvagari vemusha vatungamiri vemusha vamungasarudza muti tiri kumbira kutema chimuti wekupisa zvidhina after all kupisa zvidhina zvechikoro kwakanaka nokuti toda kuti chikoro zviita sei zvivakike manzwaka asi zvinoenda nemutsetse wazvo mutaura botaura pana kuti imi mungadai makati chikoro titsvagire huni tipise hovhoni yamukati tiita sei yamukatipa contract yacho zvakadai zviri nyore kana kuti mungadai makaenda kuvatungamiri venzvimbo tikudawo kuti titeme muti tipise hovhoni yechikoro zvino hamuna kuita izvozvo izvo saka mune mhosva vaita kupiwa now babuda alright tiri kutaura isu kuti izvo ndaita lineage pana manzwa wako mana muripo chacho ungadai wakakura pamusoro asi lineage yandakuita pana ndekuti munobvisa mbudzi mbiri manzwaka mangwana musazviite teererai muchitedza mutemo vatungamiri venzvimbo mopiwa mvumo moita zvinhu zvakanaka mazvinzwaka saka munobvisa mbudzi mbiri dzinoenda kuna mambo nekutema miti haibvumirwi kuita sei kutemwa unotema muti une mvumo mutasamo zvataurwapo kuti muti wakautema iwo wacho iwoyo ukatemwa ubva wapiswa futi topedza tisina miti yatinetinayo basa redu rekuchengetedza miti nokuti inotikoshera paupenyu hwedu zvakanaka vadigirike vapeni kuti date ambudzi watinanza wamana munazvizanizvo atele nzva 19 September munge mabhadhara 19 before 19 or 19
mbudzi munopurisa ndainadzo mbudzi munainadzo wakatofanira kuti maanadzo wokudza kuti muzifanisasa namba yangu nani chapraina unopora unonesa unapora amunapoatisingere someone ayo vakona patop right ayo patop right yamunamba yenetowana shandisa iyo mazvizo kana mawana mbudzi munofanira ndokudza saka mbudzi mbiri uimbudzi ati sazomirira iwe sazomirira uyu kuti ndianga chitaura ndianokuzamizayo yapo